Hamba kwira baba. Hamba kwira. Comrade Traoré. Mbere yenyanza yekusapota zvinhu zvakafa zvinhu zvisingabudirire yafamba baba. Hello? Hello? Hanzi mbiri yenyu yekusapota zvinhu zvakafa zvisingashandi. Inonzi yatekeshera munharaunda. Yangu here hanzi yekusapotani Yekusapota General Chiwenga. Vakangati chinhu hachisati chabudirira kunge Chiwenga wacho afa sei. Nai munhu ari kutofema haasi nehospital atori fit and strong. But ari kupfeka idina nhasi haasi kurara. Aiwa hapana. Pamwe pacho panoda kubvuma defeat Comrade Traoré. Vane stress yekuti todzinga sei mai Chiwenga kuarmy. Todzinga sei Sanyatwe, toita sei tiite machanges within the military. Tingati chinhu chakadaro chakafa. You see, chine chisina kufa. Aiwa pa social media hachina kufa kana ndosaka murungoita noise zvenyu muchidaro. Aiwa atiti noise, isu hatisi masasika munzvezi zvokuti tinoita noise over something chisina hope. Isusu tiripo kuchenjedza vanhu nekuti vanhu vazive zvinenge zvichiitika. Mukaona, I'm telling you, inini I'm one honest person. Kana Chiwenga zvamukorera ndichangoudza futi vanhu kuti zvaramba. Aiwa zvamanje Chiwenga hasina deal, hasina kana relevance Comrade Traoré. No, Deejay hold mira. Yo, big up Comrade Traoré wherever you are. Because mimi matara mungadazi kana pasina hope njataura Comrade Traoré. Tikukumbira kuziva kuti hope yacho ndipo. Imi makagara matara makati muchamupereke kana zvaramba. So far tikuona kuti resolution yapasa kai. Chitiudzai zvimwe tinotoziva ina hangu handichanyoza nyaya dzekuziva. Woneka zvandoda kuonesai. Ndiri kuitika izvizvi is not even half of what happened in 2017. Why during the persecution of Munangagwa. Hatisati zvatombosvika. Baba time yaMugabe kwakadzingwa vanhu zvekuma 150 plus. Izvizvi pangodzingwa tuvanhu tushoma. But panguva yaMugabe panga paiswa resolution here yekuti Mugabe atorovererwa chipikiri yekuti akutongosvika paari kuda. Hamuna kunzwa audio yandakatumira nezuro when I was talking about what happened in 2016 kuconference yekuVicfos. No, isusu panapa hatisoti taure nezveaudio makadhitekera. Kana mune audio makaisa Comrade Traoré pana vanhu vasina kuinzwawo panapa. Izvo kuti isusu takainzwa zvemabasa tiudzei nezveaudio yacho moti explainera tonzwisisawo pamwe takati takarasika kapa. Aiwa zvazvinoita ndezvekuti imimi tinenge tichitika muri machannels anenge achipa vanhu update even nezvepolitics. Yes. Saka meaning to say kuti munofanira kuita muchitifollowa. Kwete kuti munozoita interest nesu pamunenge musingachanzwisisi imimi yeti zvimwe izvozvo tinenge takazviexplaina kudhara. No. Inzwai Comrade Traoré. Tinenge tichifollowa isusu tiri kunzwa nditi sema individuals. Ini ndazvinzwa as an individual. What about vanhu vese vekuti vari kundifollowa vari kundikinda? Vanogona kunge vasina kuinzwa yakavajamba. But vasangana this podcast yatiri kuita izveso right now handiti. Munogona kungoti briefa. Kuti aiwa zvinhu zvodai. Munenge mati briefa. Takukwanisa kuti vanhu vakwanisa kunzwisisa. Hapana Traoré ari kunyepa. Let me tell you what happened in 2016. Yeah. ZANU-PF holds a conference in 2016 in Vicfos. This is when calls for Mugabe to resign. It started circulating and doing rounds. Papaitwa conference baba vanhu vakajamuka vakati Mugabe anotonga nyangwe afa. As long as ari mupenyu hapana anobvisa Mugabe.
kumagumo kune nyaya yekuthreatena those voices dzainzi ndo a voice of rebellion within party structures. Vanhu vakaita sevabudirwa, vanhu vakaita sevasvikirwa, vanoita zvemweya mutsvene mapostori munogwaziya, akarira futi nendimi kuconference ikoko. Achiti Mwari vadhindira Mugabe ndo candidate and ari kuzowina zvisingaiti pama-elections a2018. So people need to understand something. Politics dzeZANU-PF hadzidecidwi neconference. Succession politics hadzine chekuita netuma-funny resolutions, because that same resolution yakaitwa in 2016 ikaindozwa nemunhu wese. But munofanira kuonera kuti izvizvi it's a much worse situation. Why? It's a much tricky situation. Why? Because my affiliates ndo ari kuindoza 2030, but my structures chaiwo ZANU-PF haasi kuzvida. Endai paground mobvunza anyone kuti what do you think about 2030? No one wants 2030 except for my bootlickers. This is why I've told you that ZANU-PF needs cleansing now. It's time for leadership renewal. Tobvisa deadwood isingafungi mabootlickers. Asingakwanisi kunzera kuti for a country that has got 45 years after independence, tinofanira kunge timbori pa-level ripi. We need to do away with those leaders. This is why you see two factions battling within the party of ZANU-PF. Tirikutaura nezvanhu vakaita sana Jenfan Muswere, kozoita uyo ari kumwa mapirisi ekupenga anonzi Daniel Garwo, and many others. Vanana Jenfan Muswere, vanana Superman Nwanzira. Superman Nwanzira can do anything, baba. Ndofunga kana nawe mukadzi mese munoziva kuti Superman Nwanzira, baba. Maria uya haasarudzi kuti chii mwana wangu here mukadzi here. Anopingirisa, baba. And you see. Yeah, but zviri munzeve ka batokonaramba tichitenderera ka vanhu vari kusaidi kwageneral vacho vari kushanda navo vatiri kutemba kuti vanogona kuita plani ka hapasisina zvidhori zvese zvakamuvhwa naMnangagwa. General vakasara vapa mhene. Saka isusu kuti tirambe tichisapota zvinhu zvakadhakwa ndo zvatiri kuramba izvozvo kuti vanhu ngavasangane nechokwadi voita imwe plani kana vane plani. Mnangagwa is making one huge mistake. He's not focusing on building the nation. He's focused on consolidating power, which is very dangerous. Because under normal circumstances, to a person, anoita politics, very reformed and transformed, will know that the best way to consolidate power is to engage in development activities. Mnangagwa haana kana zvine musoro zvaari kuita, baba, hapana kana. Nyika iri kudzokera kumashure, ndiri kunzwa vanhu vari kutochema kutoti magetsi wese. Ko mubvisei ka ndika munhu wenyu here? Mubvisei ka kuZANU-PF ikoko? Hamuri kutomuwedzera kuti ari kugona. Mubvisei. Baba ndoda kutaurirai, ndakasungwa 2022 ndataura kuti ED hapana chinozikanwa usiku hutatu. It's on record. Hapana chinozikanwa, ndikasungwa inini ndikanzi ndiri mupanduki, ndagurirwa neopposition. But I'm saying this is why we need to get rid of deadwood. This is why we need to get rid of clueless people within the party. Because vari kushoresa party yoita kunge chinhu chisina kana nebasa rese. Aiwa. Mamita esa anofanira kubviswa, baba. Comrade Traoré, what is the way out now? Toita se chichi because when I Comrade Traoré kubva day one vanhu vakaisa trust pamuri handiti. But when I Comrade Traoré, imimi you understand politics. Manga murimo muchini chibva kudhara muno understand. What about my followers? Vari kunzwa resolution 1 yapasi iskoko uyo ziyamba todedzera kuti game over. Vari kutogadzira kuti vaende kunoamenda constitution, and you know kuti muparliament hakuna munhu anomira achioppose that constitution amendment ichada kuitika because vese vakatengwa vakapuwa mari ana hwende mazifesa ukatomutarisa kuti iri zimutengesi. Tiri kubvunza kuti what is the way out? Muri kuti general vachine plan here. Ndozva toda kuziva general vasisina plan usanyeberera. Something. Yes, Bunzai, I'm listening.
toboti iwo hautozviziva nava hauvazivi hauna background knowledge yavo ndokumisira garo apa ndokumisira ziyambe apa ndobva ndakuti vanhu ava matwins vana vemunhu 1 unozviramba here ndona vasazviramba ini handiti hauzirambi because ese akangoita masasikam ukatarisa gari wotarisa ziyambi iforoma imwe chete so chinoita kuti munhu wamunotoona kuti brain dzacho hadzinoita mushe why do you take those people and what they say seriously? I understand. It's not about Ziyambi and Kazembe or all those guys. Apana cheko understand apa kule. Resolution 1 Comrade Traoré ndozvatinoziva. Chichi chamisa resolution 1. Kana kuti Chiwenga hana deal. Hana deal. No. Comrade Traoré. Listen. Comrade Traoré why? Kuti Chiwenga ne deal. That's why people are believing in the general. But zvamanye manje Chiwenga hana deal usanyebere vanhu. Akatopedzwa naye mundaraunda yawo asisina. Ndakaona nge picture kapfekedzwa akatiti. Asi tori ndakana relevance Chiwenga. Wally. I can't say kuti Chiwenga hana deal inzwa. Because isusu we have been believing kuti mudhara anopedza nditi. But toda kuziva kuti chichamisa resolution 1 zokuti mudhara ana direct tichibelieve munhu bvamashure ndiye akabvisa mugabe kamudhara uyu. So we have to believe kuti ane power. Vanhu vake magenerals ese akaita kuya ika akafa vamwe vacho vazhinji vacho vakabviswa kumaposition asisina influence yemilitary because dai anga nayo ka zvingadai zvakatoitika kudhara chinhu chakabvondoka. General Chiwenga hasisina relevance, hasisina power. In terms of power, angofanana nawo neniwo zvangu DJ Holly ndinozikanwa nevanhu. Takangofanana. No, DJ Holly, itai kuti Comrade Traoré vapindure. Let Comrade Traoré Traoré cannot answer on behalf of General Chiwenga because na iye hatovazivewo general vacho. Murikuona, it's just a fun, a follower arikungonakirwa kuti ndikuda kupusha revolution. Vari connected kupiko. Havasi connected kana ka 1 hour. Aiona ka iwe whole inzwa. Comrade Traoré havasi munhu wechibalance. Andikunziza vanhu varimo munikire but ini ndinonyonza kuti chichamisa resolution 1 chi. Comrade Traoré munhu anoziya Traoré panyaya idzodzo. No, pane zvandakaudzwa kani inzwa kani ndovaziva vanhu ava mira timbonzwa kani. Gavatipindure zva. Alright, Traoré Comrade Traoré. Yes. Ndinoda kubvunza something wakomana. Dai inini ndiri murakashini. I would be the richest murakashini. Kwete zvevarakashini ma 50 cents echinherera anenge achirakasha bogus. Ini ndingadai ndine mari baba yemashuwa kwete zvofungira. Imba chayo ndine inotyisa. But ndakatsveta zvese izvozvo why hazvina kundiintaisa hazvina kunditora mwoyo wangu why because ndoziva kuti chinhu chavo chakadhakwa chiri unoponja very fast. Problem yamunoita vanhu ndeyekuti imi munobva matoti mukaita question mark munobva matoda a detailed answer yekutoziva kuti ari kubva riini ari kubva hawo ende zvichizoshanda here kana mukabva maziva detail rakadaro munhu wacho achizobva here. Aiwa Comrade Traoré ndomurambopinda ipapo right. Mudhara Geza vakabuda vakataura kuti pamba pechigananda Scott anogara pakadai Tagura anogara pakadai musokati chadai so vachirivhila maideas kuti imimi saka muri kufunga kuti zvigananda zvavo zvichabatika here kana vanga vachirivhila but he is the commander. Muri kuti ndiye munhu ari pafront line handiti akarivhila zvinhu handiti mukuzviona. Ini ndakatozviopozwa ndikati but Comrade Geza was not supposed kunge vachirivhila because he is intelligent man. Pari paintelligence ka andifunga kuti pana vanhu vanokwana paintelligence namudhara Geza ndosaka asiri kubatika muri kuzviona. Saka ipapo ngatingotiwo kana manga mati nemikwepa ndo strategies munoshandisa ndosaka pamwe vachingorivhila ka ndosaka vanhu vanenge vada kubvunza more and more. Politics munofanira kunzwisisa chimwe chinhu kuti politics dzakafanana necoin. There are always two sides to a scenario. There are always two sides to everything that happens. Imimi vanhu chinhu chandonzwisisa about you guys is manonokerwa. Mune time yenyu imimi yamakateya kuti Chiwenga arifanira kunge apresident. Chiwenga arifanira kunge atodhila nezvigananda. Chiwenga arifanira kunge atodhila nevana vaED zvese matsotsi ese ari kuita zvaari kuita. Hatisi kutomuda Chiwenga wacho, hatisi kutomuda. ZANU-PF yese hatisi kutoida.
aiwa indikuda Chiwenga aiwa indikuda Chiwenga because Saka ona hola ikamana hafaniri kudaira Chiwenga ndiye akati aiwa Chiwenga Chiwenga vanoteerwa ndikumuda iye hola hafaniri kudaira holi ngadaira indikumuda dzavo zvaNelson Chamisa votiudza kuti chechi vari kuvhara rini vovhura political party rini. Aiwa Chamisa siyana naye. Chamisa ari pazororo. Chimborovai murwero wenyu wamuri kuita kuzanu ikoko. Pane vanhu havasi kuda zano PF yese. Ari pazororo rechii? Zororo repolitics dzemapato. Baba, I can bet with all I have, Baba, Chiwenga is more popular than Chamisa right now. General Chiwenga is the Fanazi of Zimbabwe right now. General Chiwenga is more powerful than Chamisa. Chamisa is more popular than General Chiwenga. Baba, that man has built a brand for himself. He's managed to build a name for himself. He didn't inherit anything. Because mind you, ZANU-PF, but for someone to be talked about streets on every platform coming from ZANU-PF, that person is now cheaper, Baba. To build up brand from scratch, pakutonzi munhu uyu atoone imwe party yake iri within ZANU-PF ibvai mamudzinga zvitori nani. It takes a lot of work to show people that you want things to be done the right way, and you cannot take this away from Chiwenga. Chiwenga has been politically sound. He's given good clarity as far as the vision for Zimbabwe is concerned. No one is in a gateway mode. Chiwenga say Chiwenga wants to industrialize the nation. Chiwenga wants to bring in investors, not just the Chinese. But proper investors, sure, Baba. China achiuya anouya paine a proper template rekuti they are not capitalists. They won't be plundering my resources. If the Americans are to come, if the French are to come, everyone is going to come and invest in a mutually beneficial arrangement, which creates a win-win situation for everyone. I agree with you. Comrade Traoré, inini Comrade Traoré ndiri kuside kwenyu, handisi kuside kwaHoli, handiti. But ndiri kuside kwenyu, ndikukumbira kupindurwa kuti chii chichamisa resolution 1 yakaitwa. Ndo answer iri simple yandiri kukumbira. Because you know this question yandiri kubvunza iri kubvunzwa navanhu vakawanda. I think I have got more than 500 questions dziri ngobvunza the same thing. Vanhu vangati kubvunza tichamwari kwasana Comrade Traoré next time vabvunze the same question. Saka ini handisati ndafila kuti yapindurika. Vataura on Comrade Traoré kuti havana answer. General Chiwenga. Did people not hear General Chiwenga conference kwachona pahasha vachitaura kuti imimi muri kunyeperana nenhau yevision 2030? You need to understand kuti vision 2030 haisi nhau yekuisa power munhu one kuti aramba achitonga ari ega. Vision yekuti whoever that will be leading in respect of the constitution works with the target of achieving certain things come 2030, by 2030. Not kuti iwewe ndio unenge uri president oramba uchingo he did say that, and he gave people a warning. Alright, Comrade Traoré, of politics. Alright, Mira, I understand. Ndakainzwa speech yese ndakatoiteerera ini ndotofollowa VP Chiwenga zvokutodaro zvekurevesa. Point 5 nanzwa uchidairewo DJ Hall uchiti ndikekeni rizovapindura ndiudzekaiwo chichamisa resolution 1.5 part the microphone undudza. Hapana baba, chinhu chai chakatopasa baba, takutoenda kukingdom kusika. No, but Comrade Traoré is here. Comrade Traoré is here to answer ka, but wangoti vanga vapindura ka. Ndikavati hapana richamisa, because hapana chichamisa. What exactly is going to stop the resolution number 1? You know the people who are watching this program, Wally. Wally, I was going to balance. Wally, you are the biggest DJ on the internet right now. You know what to represent. This answer is clear from Comrade Traoré. Haisi kubuda. Traoré hana answer. Unazizere Comrade Traoré is the most educated activist right now. Do you know that? Unazizere Comrade Traoré ane degree ra. Unazizere. Activist ane degree. Even Matarano toita anonzwika kuti munhu akadzidza. So let him answer the simple question iri kubvunzwa nema citizens. Chinje ma citizens kaichi. Let him answer. What I would like to assure people is, now, Mnangagwa knows that his time is up.
Mnangagwa knows that General Chiwenga is not happy with the way he's doing things. Tinotoona tega nespeech inenge ichitaurwa kuti General Chiwenga ataura kuti arrest matsotsi dossier rakaprovidwa. But still Mnangagwa doesn't want to do those things. Mnangagwa and his bootlickers have been warned kuti Kenan muchaiona samungaipindi. Zvakataurwa munhu wese achindwa, so handisi kuziva kuti mune muchida imwe language yakaita sei. Handisi kuziva kuti mune muchida language yakaita sei. Kuti mukomana achipimba musikana kuti munoda kuti ndivake musha newe. Mune muda kuti mukomana chabva atobvisa bhurugwa ipapo obva atoti ona injini yangu iyi. Inini ndinopedza ndiri shasha inini. Ndozvamune muruda here. Munoziva mukomana kuna musikana anobvuma kuroorwa nemunhu asina kumboona injini yake yacho that's the simple thing musikana anoda at least roadmap, anoda at least roadmap kuona kuti amufesi wangu haana mari izvozvika, but nemaideas ari kutaura zvinhu zvakavhurikira ka anogona kuenda pastage iri nani. Manje muda kuti tirambe tichingofollowa blindly. Woli da kubvunza something, da kuti undibatsire. Now, ndibatsiro Woli. Tomboti Chiwenga afoira. Izvizvi, and you're saying the man has failed. Yes. Yes, ngatimbobvisa yava Chiwenga paside. What do you think is the best way forward for Zimbabwe right now? Ama titongojoina ZANU-PF tese. ZANU-PF is your way forward. Titongojoina ZANU-PF tese. What is the way forward? Point of correction, DJ Holly, join us and pay for your wig. In Indian ideas are open, like the likes of an comrade Traoré. But not a Zanpef, but one is supervisor. German one across Sumaga Vita. That's why he's in exile right now. Because I know what I have started at the ground. I know where I'm going to put it because I'm Tambo. Baba, effort ne sacrifice yaiswa na Mdara Geza. Vanhu vakaita sana Mudhara Chiweru vaya. Effort ne sacrifice iyoyo, it's unmatched. It has to be respected and count for something. People must not give up. If munhu atori muexile is not giving up, what more munhu atori nefreedom yekunotenga 2 keys yake nedilution odzoka. Baba. That person must not even give up about freedom. Because this is the matter of life and death. As long as Chiwenga asati afa mutambo hausati wapera. I will give up in this fight if General Chiwenga is dead. As long as he's still breathing, he's still very much in the game, Baba. Ayo, Comrade Traoré, thank you very much. Thank you very much. Tana Mdara Comrade White Wagamira. Tokona zwadzosa pa part 2, but for now mvunza wana upindura zvavo. White ndo imwe bogus inokupedzera yo data. Iwe DJ Holly. Comrade Traoré gavaramba varipo. Comrade Traoré versus Comrade White yet. Let's hear the words of another Zimbabwe otonzo. Comrade Traoré matotaura inini yandizogona kuiafforda kuti tizotsvaka Comrade Traoré na Comrade White yet. Holly Eda Comrade White right now mazimbabwe vanenge vanotonzwa inoziva kuti inini zvangu side kwangu kuno kulienda vanhu vadanzwa nyaya zvisingai mera tinozovaisa pavo vega because right now Comrade White vanoda kutipa roadmap. Ndiye gari right, vamwe vese hapana anoziva, iye gari right. Ayo Mdara anoziva ZANU-PF inside out. DJ Holly. Why uri kuramba kuti White na DJ na Comrade Traoré vasangana? Vanozosangana later because for now I had a program naye already lined up. Saka ndikatanga kutaura zvimwe zvinhu ka. We have to record that program now. Once we are done with that program, tozomudza kuti toda kuti musangane na Traoré. All is biased towards Whitehead. All munhu wa Whitehead. Handisi kutoramba because Whitehead is my source. Urgona, he knows Mnangagwa on a personal level, he knows Chiwenga on a personal level, he knew Mnanga anozani Mugabe on a personal level. Vanu wakanda vese na kuhondo, wakashanda vese ku ZANU-PF. So it's a trusted source. Amozo ndudza ma White mune mabuditsi. Ire vodokoza
Aya paboti comrade Traoré. By the way, Comrade Traoré. Yes, my brother. I appreciate you, Baba. Aiwa, pachedu. Let's not give up, man. Thank you Let's for your not contribution. Ini ndikutenda zvangu, haini ndotenda hangu ne. You know, pane mapoints amapuditsa andangofarirawo zvangu. I appreciate. In comrade Traoré ndo appreciate because he is one of the young people ane chido chekuti nyika iende kumberi. But pachido paipe tikaona tikupusha madziro katofana kudzorana da kwati kuramba titambira kwa kusiriko. Ngatichage imwe plan. Touya toungana fano chidiki toti Traoré chiti ndiwo wa leader wedu ande timhanye nechino. Tokusupporta maplatform tokutsvagira vanhu takutanga kufamba chini kwete ungoramba tichingoti maold horses aya vaneta madhara aya chimbovasiya vanozorora madhara aya. Baba Chiwenga still has a lot to offer, Baba. Ini murume andomutemba, Baba. I know that man. I know what it stands for. Unfortunately, zvinonetsa munhu asati apresident kuti uzonyanya kuconvince munhu stereki. But I know that man will do. Baba, most people are going to be surprised. Baba, kuruda kusungwa benzi, Baba. Baba, kuruda kusungwa saskamu kwete zvekufungira, Baba. Zvekuti wiki newo akasimba izvo. Wiki newo ari kuda kuona zvakaita tafadzwa chidawa nejeri. Nejeri, Baba. Aiwa iripo. Iripo gentlemen, Yeah, wiki neyo chivhayo nani.